Nelson Chamisa, vanhu vapresident veopposition munyika yeZimbabwe vorumbidzwa kunzi vaNelson Chamisa vakasiyana nevamwe vari vese. VaNelson Chamisa vangori determined kuda kubvisa ruling party ZANU-PF havanei kutengwa kuri kuitwa vamwe. Sandapinda mashoko avarumbidziwa muvhidhiyo nokuti bhosubscribe like turn on the bell icon. Sataona kuti panapa panyorwa pachinzi mashoko akatoka muvhidhiyo naRugare Gumbo anonyorwa achinzi hanzi ndinokaremekedza kamukomana kadiki aka kamunoti Nelson Chamisa nokuti ndiye ega akaramba akamira kupikisa muvengi wake. Munoziva zvaanoita muvengi wake uyu ZANU-PF, asi iye akaramba kutengwa kana kudii, anoramba achiipikisa kunyange zvodii. Ndinomuremekedza mukomana iyeyu, vanodaro vaRugare Gumbo. Vamwe vachiti zviri kuitwa naVaNelson Chamisa ndezvekudhakwa. Vanoziva zvematongerwo enyika chaizvo, vanobva vauya vachiratidza rutsigiro rwavo kuna vaChamisa. Saka ndomasvika vatakwa naRugare Gumbo achiti Nelson Chamisa ndinomuremekedza zvisikatomboiti, tinoda kuti aramba akamira paposition 1, haabvumi kuda kutengwa kana kubribwa kana kuda kuitwa sei, asi anoramba akamira paemu yake. Saka muri Zimbabwe chimbotudzai mafungiro enyu noti kudii pamusoro pemashoko atakwa naRugare Gumbo. Pinda mucomment section medu, saka no subscribe or like, turn on the bell icon.